kulendi bata yamakateerera kudaiso panguva dzino ndiyo inonzi Kulian TV yacho patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi iko zvinezvi kudzoka kwandaita kuuya kukuudzai nyaya yekudzoka kwaitika naPresident Emmerson Mnangagwa vari kunzi vapindira vadzoka muZimbabwe. Iko zvinezvi vari kubva kuDoha kuQatar uko kwavanga vaatenda Second World Summit for Social Development yanga iri kuitika panyaya dzavo dzekuda kumaintaina heart of sustainable development, vari kuiti its engagement. So panguva yadarika apa a lot of people were asking kuti why is it vaMnangagwa vasina kuenda kuTanzania, cause vakangozongobudisa tsamba vachikorokotedza president weikoko because election rekuTanzania was controversial, but vakabva vaendesa VP Chiwenga zvakakonzera kuti vanhu vanotanga kutaura kuti pakuda kunosvibiswa VP Chiwenga kana VP Chiwenga vakuda kupendwa nebrush. But zvisinei, VP Chiwenga vakaendawo semaorder sepabasa munoita kanzi yochienda unorepresenta. After that VP Chiwenga ndobva vauya vakataura zvakaitika kana zvavakaona zvavakaexperience paelection rekuTanzania. But vanhu vakawanda vakabva vangodzoka zvikanzi saka he is right, he is good kana zvichinge zvakadaro. But on this day zvekare ndo musi wakadzingwa President Emmerson Mnangagwa basa navaMugabe. This is 6 November ndo nhasi vakadzingwa basa muna 2017. If you guys still remember, kana mune memory resharp vamwe I don't know kana manga makuru panapa muri kuona zvinhu izvi, but ndo dere zvakaitika pavakadzingwa basa navaMugabe. And the next thing takazongonzwa vatiza munyika vakuSouth Africa, but I don't even know kuti vakatoendawo here kuSouth Africa paya kana kuti vakangotizawo vakatoenda kwavanga vatoendawo zvinoenderana nemunyati yavo nemastrategies avo zvavo. So tine nyaya dzakawanda dzatiri kunzwa, saka ndangoti nyaya idzidzi this is very important kuti ndigare ndatodzitaura titori panyaya iyoyi yekutozivisana kuti President Emmerson Mnangagwa vadzoka. And it's very important kuti kana ivo vakatoteererawo tichitotaura panapa kuti vabva vaziva vaone futi mafaces evanhu aya, because zvinhu zvaakuitika muZimbabwe izvi so hazvisina kumira mushe, hazvichanakidze, hazvichavaraidze, and nothing will happen to these guys, nothing at all. Right, 3 men driving a red Nissan Note with covered registration plates kidnapped Eliseu Masaraure, a nephew of Obed Masaraure, and Lenny Sibiti, a neighbor of Masaraure. The two were abducted from Retreat Waterfalls at a shopping area near Obed's residence. The 3 suspected agents posed as CID officers but did not produce any identification. They claimed they were taking the two to Atlas office but never arrived there. The kidnapping occurred around 16:30 hours. The 2 were released after about an hour of interrogation. During the incidents, the suspected agents also took solar batteries belonging to Sabit. While interrogating Sabit, they demanded to know how to access Masaraore's house. Sabit was tortured as they tried to extract information showing particular interests in the nature of the security at the residence. It is suspected that they are planning to raid the house tonight. For the past week, following the aborted press conference, these suspected agents have been repeatedly visiting the area looking for Obed Masaraure, who was out of the country and only returned recently. So these are the guys. I think it's very important. These guys avari kushowa, vari kubudikira pamapictures avo ndo mafaces avo, just in case ukasangana once you meet them, havasi vanhu kuchechi ivava, havasi makristu avo vanhu makavaona ava vanokupedza, vanorova kana nebhodhoro makumbo simbi chaidzo, vakomana kana mazogaraka vakomana, maface acho ndebasa. But anyways, it's not kuti zvakadai so zvine zvichiitika. But please, why is this things still happening in Zimbabwe? Nevana vadiki here vanonzi vari kutorwa kunzi vanoita vachinoningina ko zvanyanyota seko taakurarama nyika yekuchikidzira neri kwakuitika chii? Because pane zvimwe zvinhu zvokutika vanhu vakaramba vachingodzvanywa zvimwe zviri unnecessary ka paakukuita kuti vanhu vadzidze zvinhu zvisisiri izvo. And I think it's high time kuti vanhu vachingeenda vanoudza kana even kana vakuru vavo vari kuvatuma kuti guys, basa rakapera 1 chichi chiripo, vanhu vachiri kushungurudzirwe chii? Because hazvisisiri izvo vakomana, to be very honest with you, hazvichanakidze kuti vanhu vanongotorwa vana vadiki vadai vanzi vari kudzvanywa vachidzvanyirwe chiko, vari kukwadzirwa nyaya dzemunhu zvavasingazive. Hazvisi right, it's not good, it's not good. Please, amen.
ameno zvinosvika kupi. But ukaona unhu wakadai so uramba uchiitika vanhu vachapedzera vashinga, vanhu vachapedzera vakudzorera, vanhu vachapedzera vapindwa nemweya wemuSouth Africa wekuti ukada kungouya uchida kungoita zvisina basa rese kuvanhu, uchapedzisira wakurohwa, uchapedzisira tumota tutwa munoya natwo muchiti muri kuda kuuya muchitora vanhu, tuchapedzisira twakubviriswa, zvichapedzisira zvaakuitika zvinhu izvozvo, ende muchanyara mukashaya pekupinda zvinhu izvo zvikaramba zvichiitika, because vanhu vachapedzisira vaona kuti hatingarambe tichibvutirwa vanhu pajekerere, nemiwo zvenyu munenge mabva kwamabva. Tiri kuti nguva election yakapera, vamunangagwa vachabviswa pachigaro chacho naniko kana zvamuchiri kuswera muchipanika. Why are you guys panicking? Chokwadi imimi kende mukuswera muchipanika nenyaya nigirikeni press conference yakatadza kuti ngeichiitika, saka mapress conference acho akurovesa futi here. Ndo zvinhu zvinodida kuti zvinge zvichioneka. Please, kune vanhu vemimi ana the likes of ana Tino Machakairi nerimwe team, ndimi vanhu vacho vanonga vaswera vachitaura napresident venyu. Go and tell him kuti basa rakapera, zvekuti nyika irambe vanhu varambe vachitraumatizwa these guys hazvichaite. Vakomana ava kana maassignment akapera ngavachidzingwa mabasa, ngavanotsvaga kana remasecurity, ngavachigadha nyika, noti kuswera vachida kuti tek nezvinhu izvi hazvichanakidza, hazvichavaraidze. Please, hazvichavaraidze. Nezuro chaicha ndiri kunzwa Douglas Ngonzora akutaura kuti aida kuitawo kameeting kakewo kubulawayo. It looks like a church, I don't know, maybe he was preaching somewhere, something, I don't know. But atoti akatosvikirwa nevakomana vakatomukanganisa. Nai vakomana vacho vari so desperate here kuti vangonzi vari kushanda zvichimbori zviko. What kind of project is that? Does that make any sense? What kind of project is that? Rekuti munongosvikira vanhu motokanganisa nevanhu vari kunhinana naDhagi, mapolitician akapera. Munofunga kuti Dhagi ane chii chachacontribute mupolitics? Munhu akasopera was kudhara naDhagi, mapoliticians kudhara kare ndo vanhu vari kutora chinzi ari kutonzi Dhagi atonzi akanganiswa kuita chii chaari kuti Dhagi anofanira kuti kana zvese zvaanoda otombodzidzira kugaina ground foot, because vanhu vacho agara astorina. It doesn't make sense kuswera mutonzi matorwisa munhu akaita saDhagi. Munopa nyika zita rakashata kana makuda kuramba muchiita zvinhu zvakadai so izvi. Munopa even party yacho iyoyo yamuri kuti party yemuda kutotry kunenge. Because ndakamboona umwe akazoti I was trying to clean the party, I was like what is there to clean? Vanhu vakuzobuda zvavo vakutaura kuti party ika iri kukanganisa, iri kudaiso vanhu, iri kuzodaiso vanhu, iri party yemondi. Maakutanga kuti makutaura mashoko akashata, chimbomirai kubuda muchitaura zvinhu zvakaipa. But come on now, look at what is happening. Zvinhu zvakadaiso zvinosvika rini zviripo, zvinofanira kusvika pazvinopera. Vanhu vanofanira kusvika pachikamu chavanotaura kuti no, kwaimboitika zvakadai so, but it's now the thing for the past. Kwaimboitika zvakadai so izvi, but zvakadarika, nguva yacho yakapera kudhara. Vanhu vochipfurira kuenda kumberi nelife, vanhu vochiita move on neupenyu, kwete kuti munoswera muchingoramba muchingonzi hamuvazive mushe, mirawo nezvako, zodai uchasangana nazvo, uchadai rini, kusvika rini nyika ichingoramba ichingodingira zvinhu zvakadai so izvi. Nyika inofanira kunge kana muri kuti makapinda kudingira, munopinda kushungurudza vanhu, makapinda kuti vanhu vararame, let them live their lives. Vana vadiki siye vararame vanhingirikine. Because mukabata mwana unofungidzira mangwana achada kunzwa nezveZANU-PF kupi, achada kuinzwa. Aona matombotanga kumubata muchida kutsvaga information yekumudzvanya muchidaro. No, it's not good. I know, I understand kuti munenge bata iye wacho munhu wenyewe munenge muchida kuti muzotsvaga information yamuri kuda, but I think this is not right, honestly. Anyways, ndo nyaya iripo, ndo ma-updates aripo muri yeZimbabwe for now. Ndiri kuti good night. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.